Pô, é. Rapidinho. É. Não sei como assim. Aquele lugar sai. Só que eu tenho um Eu não sei se você está fazendo isso. Vata so gara mwana wenu vata no gara ni girlfriend ya izvo tongoratidza kuti mwana mai hana moyo chokwadi. Imagine mwana wangu akatakura 9 months, 9 good months obva wazongomusiya nemurume uchitiza uchienda kune mumwe mujolo. Handibona kuti mwana mai vanenge vasina kana tsitsi. Saka which means even ukanomitiswa futi kuchikombo kwaunenge waenda mwana iye futi uchangomita the same. Zvinoratidza kuti anenge asina kumborwadziwa nekutakura 9 months. Ende uone vana ivava vanosiyiwa vakadai sovanoita zvokudhambwa ndo vanhu vanotozoita zvine musoro muupenyu. Then amai vaye futi 10 years or 20 years back vozoda kudzoka manje vakuti hanzi ndakakutakura 9 months. Saka handichengete of which vanenge vakambomurasa mwana iye. Zvakangoomazvo.